Taura chokwadi inini kuwina kwangu last year hakuna kana mbiri kwakambofamba kana kuti zvakazikanwa stereki kuti Lady D ndiyawina Cup Clash, because I was just an upcoming panguva iyayo. Nobody knew my name anditi, and when I won even my DJs and promoters never knew kuti ndinonzani anditi. So my name was not even mentioned. But let's welcome the new dancehall queen Anon's Lady D. I was just crowned the dancehall queen, and vanhu streets they were like, akawina Cup Clash yacho ndiani, amwe musikana anga nechipom so I felt like Cup Clash haina kunyatsondisa enough pandoda kuenda. Plus inini futika kuti mukombe uzongotorwa just like that futi ndisati ndazikanwa andisingade izvo podcast. So inini aenda andisina kuya Cup Clash mukoma menchedzo here ayo takumbotaura chokwadi. Dema tokanganwa kuti kuna Lady D akambowina Cup Clash last ine yatova history yakashisha kuti Lady D akangojumawo Cup Clash ipepe ndobva angoperera ipapo, which is something I didn't want to happen to me, because mkoma inini I'm talented manzwisisa andijume Cup Clash and if ever futi ndaitoda kutopinda first round yacho hapana chaizombonditadzisa kuti tase to qualify to the next round, and it was going to be a disadvantage kune vamwe vanhu because indenchi display a talent pepe yoita zvemafanisi pepe, saka sorry zvenyu inini mudhara all I wanted kuti zita rangu ringozikanwa kunze uku, and inini I've even made some songs akamboseculator before, but ndakatambura kuti masongs waye vanhu vazive futi kuti ndiani akamaimba, plus ivo mapromoters zvavo vari kutotukirwa mahara mudhara, because inini I never spoke to anyone. Kana Fantan J akatoita surprise achitondiona pastage ndichiti ndauya kuzodefenda title yangu, munhu andakatotanga kutotaura naye ndichienda pastage bye tichiri pass up ndakataura na Fideo ndikamti Fideo ndauya kuzodefenda title yangu. Fideo akatonditi mira nditaure na Fantan. Ndakazoona ndakutoshedzwa ndizodefenda title yangu, but to be honest hapana kana munhu angatombonzi ataura na Lady D akanzi Lady D unozopinda pakati kana kuti unozoya nguva yakati chikwinje mawatichi manyapo ako waitaura ndichiterero nekuti ndaikuda moyo wangu wauremedza aiwanda neta aiwani andichada no ausini wauye wandakada no aiwandikanya no ausini wauye wandakada no patakasangana ndaitoti ndamuwanda wandichagara naye mufunge pane vamwe vakomana ndaitodada naye kondaisivei ndiri kudanana ndega ndini ndaimuda aiwaini yandichada no ausiri vauye wandakada mawanayo mawanika no manyepo ako waitaura ndichiterera nekuti ndaikuda moyo wangu wauremedza aiwanda neta aiwaini yandichada no ausiri vauye wandakada no Lady D on the virgin again. Manyepo ako waitaura ndichiterera nekuti ndaikuda moyo wangu wauremedza aiwana neta aiwaini yandichada no ausiri vauye wandakada no aiwa wandikanya no ausiri vauye wandakada no patakasangana ndaitoti ndamuwana wandichagara naye mufunge pane vamwe vakomana ndaitodada naye kondaisivei ndiri kudanana ndega ndini ndaimuda no icho
ayonikanya No. Mawana. Mawana. ora Pango majuma. Ngeti bwede bade. kutudala Pango majuma. okay Hey, afone yakunineza kuti abheke man. oyo sadalo kafoni Kudeo. Nebata. Esana. so iri collab Alright. The Bloods. I'll sing nchaimba futhi part ya Bloods It's okay, no problem. vanomanya munhu washikiriba vanovhunduka varohwa nemtiba ndina bloti vanodonha kuti ti kuwira pasi vachibva vatizi ndapasa bhora mugeti kanda ledidi vaita tunyana ngoma musoro fanika runda kunamira ngoma esh raputika girineti vanodonha nemanhede regedza ndidzimbe ngoma mutambarakede kusvika ref varidza pembe panotina vawachatovananika sehembe bata basa iwe bata basa ledidi matsagova vasosa mamero kungwarira kusasa uyo 2020 wari chikwin girigiri ledidi vanomanya munhu washikiriba vanovhunduka varohwa nemtiba ndina bloti vanodonha kuti ti kuwira pasi vachibva vatizi ndapasa bhora mugeti kanda ledidi vaita tunyana ngoma musoro fanika runda kunamira ngoma esh raputika girineti vanodonha nemanhede regedza ndidzimbe ngoma mutambarakede kusvika ref varidza pembe panotina vawachatovananika sehembe bata basa iwe bata basa ledidi matsagova vasosa mamero kungwarira kusasa fanika mvura una vagasa ona kure kunge binocular ledidi kanda chispectacular ndachinja chimwe chifomula ndotokanda ndandi waiziva vanovhunduka watigiri kunamira nemangoma seuriri taimba mangoma emandiriri vatipe blot tatisikutsvaka mbiri Vazomira man. vasatsvaka mbiri Hey, Mawana. Skiri fonta zvebata man. Takufambidzana manje. Getting another one. chidada danso queen chiqueen chine bling lady dipon the version again zvagara ndine energy wopo kunge timu rekumbungu kushanda ndinoshanda handina kana nungu kungovatsikirira sejombo riri mungumbu vambomira vafana vanonhuwa okay mapanzo pandati chiqueen chine bling lady dipon the version again zvagara ndine energy wopo kunge timu rekumbungu kushanda ndinoshanda handina kana nungu kungovatsikirira sejombo riri mugumbu vavambomira vafana vanonhuwa mutu okay mapanzwa pandati mutu kupinda ndichibhagura vese kuti dhu vanodhomoka vari kuvhurika kuti vhu manje ndinovafemesa vese kuti bhu pisha kunopishana nandoputika kuita kunge bhanangana kumfu ndovhura mashanana. I think she played twice. Yeah man. Thrice if you know. Yeah man. Anzichi? Zvagara ndine energy wopo kunge timu rekumbungu kushanda ndinoshanda handina kana nungu kungovatsikirira sejombo riri mugumbu ngavambomira vafana vanonhuwa mutu okay mapanzwa pandati mutu kupinda ndichibhagura vese kuti dhu vanodhomoka vari kuvhurika kuti vhu manje ndinovafemesa vese kuti bhu pisha kunopishana nandoputika kuita kunge bhanangana kumfu ndovhura mashanana vanodonha negotsi kunge vatsika bhanana pisha kunopishana nandoputika kuita kunge bhanangana kumfu ndovhura da kuti utireresa ndika anzichi handinganetsane nezvimbuya zvakapera ngazviende zvimbonogeza aktera kutsikirira biti kunge nyatera vabharuka voice box vakuda tail ndinochipawo pawa kunge maganazi ndakarigina wanigraundi kwachipasi tsikirira nagogo kunge ziripas karai matenga kabejiresinasi one more time baby. One more time. Okay. From top. Anzi, zvagara ndine energy wopo kunge timu rekumbungu kushanda ndinoshanda handina kana nungu kungovatsikirira sejombo riri mugumbu ngavambomira vafana vanonhuwa mutu okay mapanzwa pandati mutu kupinda ndichibhagura vese kuti dhu vanodhomoka vari kuvhurika kuti vhu manje ndinovafemesa vese kuti bhupisha kunopishana nandoputika kuita kunge bhanangana kumfu
ndovhura mashanana vanodonha negotsi kunge vatsika bhanana pisha kuno kunopisha nayo kutika kuita unge bhanang'ana kumfu ndovhura mashanana vanodonha negotsi kunge handinganetsane nezvembuya zvakapera ngazviende zvimbonogeza aktera kutsikirira bhiti kunge nyatera vabvaruka voice box vakuda tail ndine chipawa pawa kunge maganazi ndakarigeina 1 ground kwachipasi kutsikirira nagogo kunge siripas karaimatenga kabheji repinazi kunopishanana kunopishanana Yeah. Guys, mawanika. Right. Wagwan. My name is DJ Sparks and welcome back again. Panapa. Pamunosanga nema stars. Artist wandina ndofunga ndane about a year. Nditya kundimuriche kuti tinge takagara zvatakaita panapa. Unfortunately last time akandirasisa and this time tazosangana. Queen murisei. Ndiribomdara murisei. Ndakanaka ini kuna vasingazive manoti anaye panapa anonzi Lady D. Lady D ndiye aita mbiri yekutyora vanhu pamwe pacho pandirofungidzira kuti anotyora vanhu zviri pamutemo saka nhasi tichidiscasa nyaya dzakasiyana-siyana. Lady D kuna vana vaziva anoziva kuti ndidhanzo queen. Wane macup clash anogona kuitewo 2 avangu vachingokolekta mukombe vachingoenda nawo padheni. Izvezvizvi wane mukombe wakakolekta wandisina kunyatsonzwisisa kuti neye vakazoukolekta futi iwo saka tanga tichikurukura nyaya idzi kuti dzive pachena timbonzwawo side zvavo nemaona anoita but still ukaona maresults nyange zvakanzi election ukaona maresults atoanaunswa akusisina kudzokera mashure. Congratulations queen nestand yamakawana from prophet kuda kwashe Jose vakati no mageto youth this time anafana kuti awane chinhu chinobatika anafana kuti awane zvinhu zvine musoro ende unoziva zvaitika kumashure uko vasikana kana kupiwa mubhedha varimopiwa mota but prophet kuda kwashe Jose vakatana mukoma chipazi vakati no this year namwena vasikana vanofana kuti vawanewo chinhu chinoita chinobatika saka wagwan my queen. Bo mdara mukuita seizvi. Ndakanaka ndikuwedzera kusimba. Zviri kuoneka. I'm fine. All right. You know, tachikutsvaga inguva yese chida kuziva kuti anombonzi Lady D ndiani uye zvakakurira kupi anobuda nepapi mabuda nepapi ko queen. Queen mabuda nepapi. Queen mabuda nepambara. Alright, mbona pambara. Ndimuri kunzi makaenda mabhazi 500 ke vamusiti miri. Jara isusa titakure mafandi. Atitakure mafandi. Bora jaya kuti wakaenda vakazoenda mafanzi 500. Zvinongoendwa mawaenda mabhazi. State wayati ndenda ndiri queen ndakazvimiririra. Kunongo yakona king na king cheti. Kana king watongori pa side. Teta titoribota kana. Saka Lady D maybe mungadongotudzwa ka short background kuti anonzi Lady D ndiana akurira kupakadza kupa akaita sei. Alright, so Lady D ndonzi Diana Jonas. Ndakakurira muMbari. Ndakazvarurwa kumasvingo actually nenyaya yekuti ndokwaishanda Mudhara. But ndiri zvangu mwana wemuMbari. Saka ndichikura kudaro ndakazoenda kuSouth Africa ndokwandakanokurira nenyaya yekuti moms naMudhara wangu waseparate. Saka takazotorwa namoms patatanga kugara kuJoza. So journey yemusic yakatangira muno muZimbabwe but ndakazenge ndabased kuSA zvekudaro ndokwandakange ndakuitira maworks. Alright, co-inspiration yakabva kuti why makazofunga kuti no ndenge ndichiita zvemusic mamwe maybe dema kuti ita mamwe mabasa kana maybe muri kana nesi kana why makazofunga kumboti ndimboriwenda ndozvigona izvo kanga wanzwei mauri kuti uzoti handochigona chini. Muona kuti chipo achingonzi chatangira pakuti wanakirwa neunzi woda unzi unoimba. Ini ndakatanga kuimba ndiri mwana mudiki. Pese pandaitamba nevana ndaifarira kuunganidza vana vadiki ndotanga ndavadzidzisa ndaifarira kuita teacher ndotanga ndambovadzidzisa ndavapinza chikoro then after that toita inonzi talent show patalent show apa inini ndini manje ndaivapefomera saka ndopandakaona kuinini zvandotonakidza vanhu because pandaitopefomera vana iva vaitonakidzwa nezvandaiita. Saka kuti uzopinde mudhanzo right
ndiyana kuinspire kuti so maybe aigona kuperforma zvako kumahombwe but vaigona kuzongoimba kana gospel kana kuimba kana sunguro kana mumwe misambo but wakachoza dhanzo. Why dhanzo? Zvakabva kupi? Alright, so inini I'm a big fan of Lady Squander. For? Yes. So ndaiterera Lady Squander ndichiri mudiki. Ndo pandakaona kuti kuinga wani vakadzi they are doing well in music. Saka inini ndakatedzerawo zviri kuita Squander izvi hazvigone kuti hazvibudere. Saka makambolingira naSquander? naSquander takambosangana pane imwe show but semunhu anenge ari pabasa anenge asingazozivi kuti ndiwani unoita nezvei but the love I have for her is just too much. Alright. I think ndofana sati chazoronga zvoti mumbosangana naQueen. Yes. I'm sure kuti akadzokera kuSouth Africa right now but anodzoka anytime soon. Alright. Tobva tangoita se tobva mambolinga. I'm sure pakagadzirwa chikolabo chinogona kuita se kuputika. Sama works mukurowa here muna mavideos aripo here mukuita sei? Yes, tine maworks atinawo like patakambowina Cup Clash last time pai tine maworks atakatanga kugadzira but nekudawo kwekuti zvinhu hazvizofambiwo neway yatei takaronga nayo maworks anga asati abuda but right now takutotarisira kuti maworks ese iwayo abuda apinde muvanhu. Samuzani makaita kugona musabuditsa mangoma here naile? Takambobuditsa pane EP ratakabuditsa after Cup Clash but pandakawina pepe ndakabva ndaenda futika kuSouth Africa kumashows so I got busy and distracted zvekuti handina kuzokwanisa kudeliver music muvanhu. But apa mukuti promisa mabvirawira yakati mukuti promisa kuenda kuSouth Africa munoti nya? Panapa panguva ino hatisi kuita zvekutamba. Tiri kupromisa mafireworks chaiwo because tiri kushanda day and night. Ndofunga mukutonzwa kuti voice rangu chero haristori iro ramajaira. Inyaya yekutoti hakusi kutomborarwa kana kuzororwa kuchiita kushirwa maworks ya. Alright. But tisatapinda panyaya yeCup Clash because ndine message yakabva kuna vasikana vachita kuti havasi kufara nezvamakaita nemapindiro amakaita hanzi makazongopinda mufinal timu yafanira kunge makapinda kubva kwekutanga kana kuti chiyamira tichazopinda panyayo but before tapinda panyaya iwo semusikana ari muindustry do you think pane pamuri kubatirwa advantage like nemaproducers nemapromoters and stuff? Okay, inini I don't want to get much into detail nenyaya idzodzo because inini hangu personally ndinofamba nemurume wangu. Saka zvimwe zvinhu hazvigoni kuti zviitike kwandiri because ini ndiye ndine murume wangu right by my side almost every time. Murume wangu anonzi Tixen, anoitawo zvekuimba. Alright. Makasangana kupi, makasangana sei, why wakazofunga kutora iye Tixen anotokutora advantage. Aiwa isusu tiri maghetto youths hatitorerwa advantage maiziya mukoma. Saka Tixen munhu ari maybe love inogona kuzongokupofumadza. Saka Tixen munhu anoita zvekuimba aiuya kuJozi achiita mashows ake. So that's how we got to meet naTixen. Ndobva tawirirana parelationship yedu. Ini naTixen takasangana 2016. We've been together from 2016 up to date. So tiri baba namai vevana vairi. Yes, tine vana. Tiri married kwete zvekuti zvezvo zvimangoma inini kwandatobva kumba kutorina naamwene wangu nanatizvara vantoziva kuti muroro wedu yanoita zvekuimba. Yes, saka hatina kumbotorera naadvantage naTixen ndezvekutovaka musha zvekutoita baba namai vane focus yekuchengeta vana vaviri. Tine mwana ari kuenda kuchikoro as we speak tiri kutostresseka neschool fees. Zvekuti stand yato yedu haisi yako. Stand ndeyedu nevana vedu. Zvoti makatorambana naasi kuti mucharambana. Kuti makatorambana naasi makutongoshare nepakati. Inda muchingomhanyira pekurambana vanhu vatema.
tozorambanira rei nhasi nekuti pane stand here nekuti like I said tatone almost 9 years tiri komakadinofana zvatiba kuisplita aiwa tirambani ndo zvinowanzonakidza zvichiitwa nevasikana nevakadzika kuti murume anenge ashanda unzi ane stand yake mobva marambana mukadzi obva anzi takusplita this time madam ndo wakanohasakana ari yandiramba achida kuti tisplit hazvina basa mutemo uri very stubborn mutemo uri stubborn but it sound good zvekuti kana muti ati mane 9 years so something chekuti tingatasiya kuti mungarambana and I wish you the best kuti muramba muchienda ende munofanira kuprovera vanhu wrong kuti artist natizongatororana mukatoita mhuri yavo zvinhu zvakafamba because pane tumwe tuma-theories tunenge tichitaurwa nevanhu tokuti zvakadai maartist naartist ava tombolinge kana kuti so saka imi munofanira kuti tiprovera wrong tiprova wrong kuti no isusu togona kutongoita zvinhu zvikutoitika saartist nayo samudhara vambeti jealous kutaura chokwadi pasina mudhara ka panenge pasitori naLady D because mudhara ndovanotobuilda inini ndovanotori neknowledge yezvinhu zvizhinji cause mudhara kava neexperience mazviri mudhara vakatanga kuimba I think vanga vari kuma around 8 to 9 years saka mudhara vane experience chimuona Tixin kuti ane ndebvu Tixin naimuzedhara asina kana ndebvu chatochibaba mfana atodeti vakeila ndiyabinosof Tixin andingaramba uchingosapota mukadzi wako boza vanhu vazhinji vakadzi vazhinji varume vazhinji havasapoti saka kana chikusapota is something chekuti tinotofanira kufara nazvo totocelebrata kuti at least kuna vamwe varume kusapota vakadzi vavo bcause varume vazhinji anogwa chekuti zvaite kokoko munondonyengwa izvi zvakadai hazvisi bho izvi right so munodhila sei nenyaya dzekuti maybe soti everyone anoziva kuti youare married you know kuna vamwe vanhu kuti nyange uri married havane nazvo the way vanotaura vasi varipo vamwe vanenge vachisofta saka tikisira ndidii no isusu takawirirana kuti tinofanira kushandisa inonzi professionalism pabasa because isusu tichiita music hatisi kuita music kuti tingonzi tikunakidzwa nayo it's business so takawirirana kuti if ever there is anything chine chekuita nebasa redu tongochikipa professional hachifaniri kuzenge chaakupindira murelationship yedu afanopinda mafeelings yes music nerelationship yedu haitombosangane ndosaka vanhu vazhinji vasingatozvizive kuti Lady D mukadzi waTixin but izvo zvakuzviziva vakutozviziva so avana promoters mobida zobhuka mwanasikana uyu mufanira kumubhukawo muchiziva kuti mukadzi wemunhu language dzimwe dzamotaura mafanira kuti language dzenyu muziva kuti mukadzi wani mukadzi wemunhu bozi tinonzwa kuti Tixin azihenga kumbara tinonzwa kuti ngomana akazozvihenga unorwadzisa murume wangu ende iwewe nange ukazopisa sei haufanira kusiya Tixin chokwadi madzimai chokwadi nekuti Tixin ndiyatoita kuti nditosvika pananga chikusimbisa kuti unoropedza hastereki bonzo vanhu vazhinji vanongoshaya vanenge vasimbisa kuti muna August ndakauya Cup Clash kaini ndichibva South Africa ndobva ndasiya Tixin South Africa ini ndikauya ndakafeila kupula up paCup Clash just because Tixin anga asipo imi dai Tixin anga aripo muna August achingoti chimamai chaiwa unopedza sorry ndaingopedza dai a3 izvezvi but confidence weipapo ndasipo because anga asipo aiwa saka tinoda varume vakadaro kuti wawande ana hope make ari kutora manotsi ekuti anofanira kusapota mukadzi wake in whatever zvinhu chida kuitwa namadhamu anofanira kuwasapota chekuti mama makaipa unoziva kungosapota ikoko kunotori nesomething zvazvinoedha pane munhu because inini I felt like I'm just alone. Remember ndandabva South Africa handina kana musikana wandande connection naye kuti andoti uri wangu iwewe yatimboita nyaya kana kuti connection nani kana DJ kana ani ai papasina pane pakaipa anyway ngatipinde munyaya yedu yeCup Clash pekutanga makabudirira musemi handini muna August ndakato
ndakatobudira musecond round. Ndakatosarenda zvangu maiki ndega pasi kutoti I cannot handle the pressure. The thing is ndakasanganiswa nemunhu wandandabva naye kumba, you know. Ndiani? Anonzi Queen Tabel. Taturi pamwe chete, tabva tese kuita nyaya, then you know cup clash hatifaniri kunge tichitange tikuwirirana. Saka inini manje malines andandinawo manje kuti ndimunange wayo manje ari wangu futi. Ndakabva ndatongofila kuti rega ndisadaro. Ndakazorealize papa kuti cup clash haisi beef, handiti tiri pabasa. Saka ndaifanira kungomunanga kazvopera, and then kana tatopedza zvopera ipapo. Asi uripepeta zonyanya kumunanga. So ndakatofila like ndakangomunanga malines ende ndatoofenda mumwe wangu, saka arega ndingoisa mic pasi, ndakatoisa pasi kuti ano. Alright. Wadzoka muna December. Ndadzoka muna December. Muna December ngwashata. Ukagubuka. Tikisira ngapo. Angapo manje. Achiti pedza nawo. Tikisenaita kundiye uchidzi unoziva here kuti kujoza uku iwewe ndiwo wakasiyambire kunzi Dance Queen. Sauraya vanhu. Sakauraya vanhu. Waratidze kuno. Hapana chiri different pane joza nekunoku. Iwe ingoita basa. Bosa ngoma. Alright. Bamapinda bamarobo magwina chino. So, nyaya yedu this time iri pakuti. Wakazongodzoka vapinda final. Okay. Number 1. Ndizvo zvaifana kuita. Ndozvaifana kuitwa here. Mitemo yecup clash inoti kudii. Inoti iwewe unofana kungosvikopinda here kana uchingori uri champion kana kuti unofana kuita sei? Okay. Chekutanga ndoda kupa ruregerero kune mafans for the inconvenience. Pakataurika zvakawanda but handina kukwanisa kuzvipindura papage pangu. Sorry. Nenyaya yekuti pressure yacho inenge yakawandisa. You know, kana tichiita chinhu isusu tichiitira kuti tifadze mafans. Saka ndikamuka inini ndichiona kuti mafans haasi kutonakirwa neni ndinorwadziwa DJ. Because inini handisi kuimbira ngoma ndizodziridza kumba kwangu. Ndikuimbira ngoma kuti dzizonzwikwa nemafans. Ndiende kumberi ndikwanise kuchengeta mhuri yangu. So inini ndine munhu akawina cup clash last year. Dance Queen wanga huri pandiri. So I was told kuti cup clash haipindwe nevanhu vakambowina. But kune inonzi Sting. Wanzwisisa. So Sting is when you challenge the winner. You understand? Alright. So inini ndakatoona futi kuti ndikanochallenge munhu awina pekupedzisira. Zvinenge zvaita kunge inini ndatya kupinda kwesoko. So inini ndakasiya vasikana vakapinda zvavo first round ravo rekuzviintroducer. Do you know here kuti cup clash kuzviintroducer kuya kwakakosha? Nekuti ukasapinda paraundi rekuzviintroducer pepe, paunopinda pechitune usina kana fanbase yaunayo because havana kukuona. Ndakariska DJ because haisi nyore kuti iwewe wakambowina ozvipira kuti arege ndiende zvangu ndinopinda kana vachindiuraya vandiuraya. Remember, paunopinda pacup clash paper, it's either you build your career kana kuti you destroy your career. Mazinzwisisa. Saka inini manje ndakaona kuti ndizochallenge munhu wekupedzisira anozofila like inini ndarwadziwa naye. How about challenging the finalists because vanga vachirimo vakawanda. So kutaura chokwadi DJ, I never spoke to anyone. And by the way, ndakaenda kuregistration cup clash. Yes, ndakanzwa zvichinzi Lady D anaenda kuregistration. Ndine proof yekuenda kwandakaita kuregistration, even my videos they are there on social media. Kutotenderera izvozvo ndakatoenda ndina Tanya Tsotsi. The thing is handina kuenda hangu day rakaregister my ladies because there was a specific day register my ladies. Unfortunately now I was busy with something. I didn't make it kuti ndiende on that date. So ndakazoendawo kutori nevakomana ndikano register for cup clash. Then from there ndichibva ndachallenge finalists because ndaisada. But pawakaregister vanoitozvizive kuti zvone ndiye uya
wekumbohwina gore riya ndarautaura chokwadi inini kuhwina kwangu kwelast year hakuna kana mbiri kwakambofamba kana kuti zvakazikanwa stereki kuti Lady D ndiyahwina Cup Clash, because I was just an upcoming panguva iyayo. Nobody knew my name anditi, and when I won even my DJs and promoters never knew kuti ndinonzani anditi. So my name was not even mentioned kuti let's welcome the new dancehall queen anonzi Lady D. I was just crowned the dancehall queen, and vanhu mumastreets they were like akawina Cup Clash yacho ndiani, mumwe musikana anga nechipom-pom so I felt like Cup Clash haina kunyatsondisa enough pandiroda kuenda, plus inini futi kuti mukombe uzongotorwa just like that futi ndisati ndazikanwa and andisingade izvozvo. So inini I felt like since Sting it's optional, let me go for it and challenge the finalists. Ndongodefenda kahangu title yangu yekunzi dancehall queen, and if ever ndikadyiwawo ndizvozvo, because inini ndisina sure kaya kuti ndikunowina kana ndikunodyiwa. And we even spoke about it nema ladies ku background remember kana tiri ku Cup Clash takatogara tese vasikana chichichi ndakatoshedzwa nevasikana inini vakatonditi Lady D iwe wakambowina dai watombotisirawo ndikati nevasikana ndiye ndatonyepa futi ndakashedzwa naQueen Pin ndo vaitaura TNG kamukadzi was there but she wasn't saying anything manzwisisa. Mamwe maladies aivepo they were witnessing the thing anditi, so vakanditi Lady D chimbotisirawo chinhu ichi. Mukoma chinhu chandakavaudza ndechekuti hongu ndakawina Cup Clash guys, but chimbotarisei kuti ndakaendepi nayo, ndiri papi izvezvi nekuda kweCup Clash. So kana muchiti ndikusiyire iriro basa redu, muri kuedza kuti mukutsikirirawo here kodzero dzangu dzekuti inini saLady D nditoshayika pasini. but chakaita tiyo last time usasotenderere sei haisi nyaya yako iwe wakabva watopedza here bva wadzima foni yako bva waenda kati foni yapwanyika. I don't know whatever reason yakaitika kuti foni yako isanga ichipinda. Chakaitika I remember ndakatara newe. Yes. Wabva after Cup Clash because unazviti kwaikona kuenda vanhu vakawanda and zvinhu zvizoita vanhu vazikanwa ndizvo zvatakaita panapa izvozvo because vanhu papa mune muri busy mungatomaisawo nefesi yako because inenge ngori ngoma after ngoma after ngoma and after papa hauna interview wakaita mavideos. I don't think kuti pane mavideos akawanda after wakaita saka kuona ndozvo zvakaita tisazikanwa but Cup Clash yange yapusha payo. Alright, anyway vasikana vakati chiyana Queen Pin vakanditi Lady D chimbotipowo chinichi timbomhanyawo since wakambomhanya. Ini ndaingochema neyo yekuti guys kumhanya ndakamhanya zvangu but kutaura chokwadi hapana, handina kwandikuzikanwa. Zvobva mwoyo mako here zvinhu zvikati vaida kungozati hano ndarautaura chokwadi inini ndikuda apa ndambotora stand ndimboita inini ndandisina kuendera kuCup Clash kuti ndikuenda kunotora stand. Hongu stand iprize yanga yakaiswa, but remember inini ndikutotrayawo kubuilda zita rangu as much as everyone is trying to do anditi ndikutotrayawo kutoendawo pamap paroda kuendwa nemwana wese. Saka Cup Clash ndoyega inotipinza pamap semaladies, because handingaudzwe kuti Lady D siya kuimba chimbomira chimboita sei. Okay, now I understand kuti ndatopushawo zvekuti ndakutozikanwawo nevakundiziva. You can't expect me kudzokera kuCup Clash now. Handichadzokera kuCup Clash. Zvakatopfuurawo because Cup Clash yatondisawo pane imwe stage, but as for stage yatapfuura iyi Alright, ndichitaura na Jackie Radix kuchipas anoti the reason why ndichita maCup Clash and everything zvatunoita izvo it's because kuisa mageto youth palimelight. Yes. So iwewe kana uchinge wane limelight hatichade vanhu vanota se vanodzoka. Aiwa tichatodzokera tichadzoka kuzodiko mukoma. Makoro nezvati aiwa isinyaya stand mukoma but nyaya yekuti ndatokwanisa kutowana mukana wekuuyawo panapa podcast. Denda ndisina kuuya kuCup Clash mukoma maindishedzo here. Aiwa takumbotaura chokwadi. Dai matokanganwa kuti kuna Lady D yakambowina Cup Clash last ine yato history yakashisha kuti Lady D akangojumawo Cup Clash ipepe ndobva angoperera ipapo, which is something I didn't want to happen to me because mukoma inini am talented manzwisisa handijume Cup Clash and if ever futi ndaitoda kutopinda first round yacho hapana chaizombonditadzisa kutoita sei
kutoqualify to the next round, and it was going to be a disadvantage kune vamwe vanhu because inde nchidisplay a talent pepe yoita zvemafanisi pepe saka sorry zvenyu yeah. Inini mudhara all I wanted kuti zita rangu ringozikanwa kunze uku, and inini I've even made some songs akambocirculate before but ndakatambura kuti masongs waye vanhu vazive futi kuti ndiani akamaimba, just like song yanda introducer naye inonzi no iyi song yakarira ndiri kujoza and vanhu vakatambura nini song ndiani kusvika song yatonhora muridzi waye ari kujoza ndikaita collab naBlot rikarira ini ndiri kuSouth Africa, so I've been wasting my time asi kunakidza South Africa ndinakirwa muona kuti kuSouth Africa isinyaya yekunakirwa kutora chokwadi magetits ari kuSouth Africa anotoshuvirawo kuti dai vakwanisawo kuuya kunoku vaitawo zvemaworks but it's so unfortunate kuti vamwe vakaenda ikoko kutonotsvaga kurarama manzwisisa saka anotozviudza kuti saka ndikabva kunoku kuSouth Africa kwacho ndienda kuZimbabwe ndonoita nezve but vanotoshuvirawo kuti dai ndambosanganoona mukoma Sparks ndangoitawo maworks but pane issue so yaitawa nevanhu kudzoranzi no I think ndakainzwa kuna anzani Kido Banks achiti zvoni dai musikana akabva nesuku kwekutanga uku zvazviri fair. Alright, todzokera papoint pakanzi number 1 to 3 aiclash inopinda chi Sting 2 TNG kamukadzi takutarisisa kana muchiti number 1 to 3 aiclash asati ambopinda here musemifinal. I'm not sure. Akapinda musemifinal last year. Inini ndakapinda musemifinal na TNG kamukadzi. Ndichinomubuditsa ndichisara naEmima, which means kamukadzi anga ari pa number what 3 but kamukadzi akaclasha. So I feel like kana vanhu vachiramba vachiti Lady D vari kutombunyikidzawo kodzero dzangu mudhara ndikutotadzawo kutora handizivi kuti imhosva here kuti une tarenda, imhosva here kuti unongokwira pastage pepe wouraya ndonyeripo athikimikane chekutaura bakavhurirwa. Alright. Nona inini I'm one of the people wangotonema mixed feelings. Ndikuzopinda wakaita nokuti ndasinganzwisisa hangu zvakaitika. Zvawakatoita wazviwisiki. Asi ndakutsananguraya munozviwisei. Aiwa, iko ndakuzvinzwisisa. But chinhu chandakatozoona manje dai wakapinda paya ukadyiwa vanhu dai vasina zvavari kutaura izvozvi chaizvo but we can't substitute kuti you're talented wakaipa unotouraya ende watosvika ukabva watodi watouraya vanhu uye but ende vanhu vese vari kupopota nevamwe vaitaura vaipopota nekuti vaiziva kuti unovakwadza asi dai vanga usingagoni vaingoti angangopinda tingourayani saini I just think kuti kune vamwe madzimai variko ati hachadzoki handichavuyiko ndatosimudza maoko handichavuyikaplas but I just like the fact that ndini ndati handichadi kutoti ndinzi Lady D akapinda muCaplash akazokuturwa ndemaru mangomaya nemaruzi ane maruzi ndakana maruzi andakabreka futi chimwe chinhu dai munhu yakatangira kuzasuika aitozosvika achitouraya vanhu chaizvo nokuti ukatarisa ukabva kuzasi uchipukuta vanhu chaiko chaiko sorry zvenyu pakamboitwa marounds manganiko Caplash yakaitwa first round yekuzviintroducer maladies they were just few kwakusina maladies akawanda. First round yengo yekuzviintroducer wotoeliminatewa zvako kana usiri kudiwa kana uchidiwa wotoenda kunext round then second round ndo rakabva ratongoita final. Inini ngona inini inandina problem yekuti iwewe utore stand andikona uzame kuti usimuke andikunzwa uzame kuponda vana nda problem nazvo but inini problem yangu inozotanga kuya paita marules anozikana nzimangoma aya anechi saka kuti ndaifanira kupinda pasting here inini ndikuti nini kana marules aiti number 1 kusvika number 3 avapinde cup clash which means iwewe wandika wanga suppose kusata kusapinda no ndakapinda TMG yacho fuka ngapinda mu top 3 aisafanira kupinda so whoever akachikora ma rules aisafanira kuti hapana ma rules akachikorowa pamudara
because I told you kuti ndakapinda Sting. I was challenging the finalists. I was supposed to challenge the last person standing, but ndakatovarerutsira ndikati ndimbochallenge vari 4 because ndikachallenge 1 nyaya dzachazoperi. Ona zvinoitika. Wakapinda iCup Clash auna kupinda Sting. Why ndikudaro? Iwewe wangoda kupinda Sting. Unofanira kuronga Sting kana namai madzimai kana nemumwe munhu kana Queen kana nani. But ava vanhu vanga vachiCup Clash yavo vanga vachirwira kunotora mukombe wavo. So ndaisafanira kuchallenge kufadefenda championship wangu iri. Ndaifanira kungoita let it go ndoti aiwa torai zvenyu mukombe. Exactly. Kana marules achidaro unzwa inini point yangu. Kana marules achiti tafana kagadzira marules isusu takati no munhu anakapinda musemifinal andikana anatamba 1 number 2 number 3 avachadzoke futi because tinobelieve idare remageto use iplatform yekuti vanhu vasimuke. But remember marules mudhara ndemafunga kaisusu hatina kana patakambogariswa pasi tikanzi mageto use aya ndo marules ekuti akambopinda Cup Clash achapinde ari papi marules iwayo pakanyorwa pakanzi mimi zveshuwa hatichatombode kukuonai kunoku. Munofunga kuti inini ndopengere zvekuti ndoudzwa kuti Lady D iwewe hatichade kukuona kuCup Clash ndowanikwa futi njiuya kuCup Clash. Right. Ndo pakuita right wako man. Ndo pakuita right iwewe. Asi dai kunzi panga paine marules akanyatsogarwa pasi. Obvanzi no marules edu 1 2 3 4 5 6 ndozvatinoita izvi. Anenge adai atadza. But isu hatina makongozi atakanyorerwa pasi tikauya. Exactly. Ndo pakuwinira nyaya yako yese. Nosaka kaona even iwo mapromoters andika havana mubvira vambokufonera vachiti havana kuwina. Plus iwo mapromoters zvavo vari kutotukirwa mahara mudhara because inini I never spoke to anyone. Kana Fantan J akatoita surprise achitondiona pastage ndichiti ndauya kuzodefenda title yangu. Munhu wandakatotanga kutotaura naye ndichienda pastage bye tichiri pass up ndakataura naFideo ndikamuti Fideo ndauya kuzodefenda title yangu. Fideo akatonditi mira nditaure naFantan. Ndakazoona ndakutoshedzwa ndizodefenda title yangu, but to be honest hapana kana munhu angatombonzi ataura naLady D akanzi Lady D unozopinda pakati kana kuti unozoya nguva yakati. Ini ndakariska netalent rangu ndikazviudza ndoda kunodefenda apa mudhara haisi nyore kudefenda iwe wakambowina ukadyiwa zvaendwa. Asi haisi nyore futi kuti wewe unotora kutora mukombe ukobva munhu akambowina. Signori. But ndakambowina pandaizikanwa nani. Even Pepe mafans aitostruggle kuti zive kuti ndiani kumusikana. No, inzonzo. Point yako right. But zvekuti iwewe after waona platform wawina ndika wobva wazotadza kuzozikanwa. Iwe haisisi problem yedu semafans. Iwe haisisi problem yachippers. Haisisi problem yavanhu. Ya problem yako iwe because wakatomboenda paspotlight. Paspotlight papi vanhu vaisaziva kuti ndiani. Unoenda paspotlight uchinzi musikana ane chipompom. Vasikana vane zvipompom vangani nai muZimbabwe. Imagine vanhu vaingoti munhu awina Cup Clash anga akapfeka top white netrouser reblack ane chipompom. You know why vanhu vachiti gender female kana vachiti mauto kana vachiti tiri maninja kana vachiti danger zone inyaya yekuti wasiye trademark inozikanwa nevanhu. Ausonzwa madhivhati widede. Okay, inini pekutanga kuti vanhu vabate udede. Ndakatotadza kutoisiya trademark because ndaitotyo bye panopisa. Panopisa. Pepe unoona kutobva kumba uchizviudza ndoda kutoita intro yangu yekutoti chiqueen chemawati chege. Unoona kutanga kuvhiringika iwe kana malyrics unogona kumachikora Pepe because panotyisa panhu saka trademark ndakatotadza kutoisiyawo because ndaitovhunduka. Vanhu vakupinza futi vakapenga. Shout out to kuvanhu. Ana upinzwa eni. Aiwa ndikuti vakazokurega kuti upinde wako. Nekuti unoona kuti Fideo zvibaba zvesabotage vaigona kumisira pasi. But inini still ndaizotonetsana nawo kuti vakumweni namurambe kuti nindipinda apa zvinoitika vaizoonetsana nawo mutambo watopfuura vakuposta zvizvi vakuti DJ Sparks ndakueko kozokomplaina but wina nanga atopo saka shout out to DJ Fideo. Mmoza chandikuwatendera. Zvaibhowa.
deyangozipo zvaibowa menchipapa mukuti hanzi maladies kana wazodai usazoclasha guys maladies agara ari kutoshota kuri kutoleka uku izvezvizvi. I just wanna send a big shout out to maladies akaonawo zvavo kuti isusu malevels edu achi anani pane kuti tirambe tichingodzokera kune chinhu ichi the likes of ana Tanyatsotsi, ana K-Queen, ana madzimai, ana Nati G, they are doing very well kuma social media platforms avo vari kutoita zvavari kutoita and aumbowanzwi vachita sei vachilauda because ivo vakazviudza kuti ini ndabho nechinhu ichi but inini ndasandabhona chimanje saka pari zvinezvi ndaita sei kutoona mukana woshandisa ene ndabhowaza hapasina kana chanchadaimadzimembeonokuene intro yako unorasa nyaya unorasa nyaya guys imagine usatambe nekuti kumashure kwako kune vanhu more than ameno mathousands kumberi kwako kune vanhu kusaidi kwako kune vanhu iwe ipapo unochinyatsoziva futi ndikuonekwa live kuna vanhu vakagumbuka asi apa ndakazoona kuti munhu ari kutora chimuti anga abata maiki yake aita kutamba musiti ngoma havasingori vanhu wati mafunction akawanda mashows mazhinji atinoona ine vanhu but siti ngoma inenge ine vanhu vanenge vakagumbuka plazi ndamboudza chokwadi about siti ngoma mafanzi ndo anodecide pepe mukoma wangu maiziya kana usiri kudiwa pepe unosiri kutodiwa pepe unobhabhaiswa manzwisisa zvekuti unzi wakazopinda final chero ukada utonziwo wazopinzwa vanhu vakupiwa mukombe ukazongoutambidzwa unobhabhaiswa ukanzisiya mukombe navagetoisa atongokusiya uchiita zvakuita vanenge vatonakirwa neart since marules ekugomba ndika since power rekugomba rakaiswa kuvanhu isusu tozokukongratulata kuti uyaiwina because vanhu aya vadai vangu vasingadi hapana kana mukombe havapenge ende vanga vakawandisa zvekuti vese vaiona zvaiitika ko zvekunzoni vanzoni kuna vanhu vanobhadhariswa vanenge vaudzwa zvekunzi kondolai dance ndimunogara mumbare takanza vachita chiti kumbare hakumbare vanenge variko vanhu vanenge vakatonzimimika vatobhadhara hambare kuna zvakadaro ndofunga mukatotarisisa pakatopinda TNG pekutangaka indandichiona nitori kutopiad atonzi kamukadzi vaitonakirwa very big shout out nezoti waindishimbiga kamukadzi chara chokwadi inini ndakadzorerana nakamukadzi ende hana chatataura chakaipa ina nemabhiza 200 ndeda Kido Bangs naye kamukadzi nekuti achira anengangoita seanengaita patakazokonawo kubudikena atongozoti pafamba mhepo but why muchiti mukaona inini munoona mhepo boys kuti musadaro kuti zitaendeopa mhepo but mukoma munoziva kuti zviri so unfair kuti uye pabasa iwewo nzingogara pasi apa vamwe vaiti iwo wakatarisa no pane time life zvainoita manje munhu anopiwa period yake yekuti aite but ezvinezvi ndati bho hapasina pakatondonokaplash komba yemurove atona chokwadi ezvinezvi handichadzokera kucapclash ndambotraumatizwa handidi kunyeperai macomments out there they are not nice for me like ndine comment yandakasangana nayo I just want to say it on air ndakanzi tichakuchemai manje menoti zvekuclasha futi izvi zvakutoda kutoturaisa futi saka I just feel unsafe. I don't know. Follow. You know, there are some people vakauya mcomment section yangu they are not my vana vakuti handina kujaira kuvaona mcomment section yangu. Do you know kuti I've got almost 50,000 followers but mazita emafollowers angu chaiyo ndinotoaziva kuti iri zita ndoriziva iri zita iri ndatanga kuroona panapanazi saka pane vanhu vakakandwa mukatumu vari kutaura zvavanotaura vamwe vada kundivengesa wakakandwa nani mhenu
akavakanda iye anotoziva. But inini mukoma, I just wanna say kuti inini handifanire kumbunyikidzwa kodzero dzangu nekuti inini handingazorambidzwe kuimba inini ndichigonaka, hazvizobude because chakazonyanya kutozonipa futi simba rekuzotoita zveclash izvi inyaya yekuti ndatonzi chimbomira aiwa ndimiswe kamudhara maiziya paskiri ripi kumiswa nemafilo artist paart ripi randiноmiswa ndandatobva futi kudheni chozwa ndakaregister but ndogona kutosiya. Right. So iwe takuti chimbori ngo top 5 yevakadzi vakuru vadhanzi zvinoona kusiyana nani? Zvaizvizvi. Andi 1. Alright. Ndichatanga nechangu Tanyatsotsi. Alright, Tanyatsotsi. Tanya akaipa. Yakaipa ndakamudza futi achipikwa nekufara. Enda anaotanga nhasi remember. Bozo unofunga kuti takazongonyuka kamudhara takabva nazvo kure izvi. Ndanza DJ Luster achiti Lady Diga akatomborwa mangoma akazoenda South Africa. Maiziya takabva kudhara tichiita chinhu ichi zvekuti isusu tisingade kuzotonge takudzidziswa kakuti zvinoranwa sei. Bozi mimi kana mune art renyu ramunomhanya naro imimi mhanyei nerenyu iroro munenge mutori bad futi paart renyu. Maiziya isusu tiri bad futi paart redu saka inini I feel like futi every lady is bad ndikada kutozova mentiona futi ka ndenda kutocreata futi another problem yet nitori ne a lot to deal with, so every lady is bad neart rake. Pane mumwe asiri bad angaripo palist benoda kuudza ini angari pachi angaripo palist vakadzi ndakatsona kuti uyu asi bad ndiani bad paart rake because iye anotoita zvandisingakwanise kuita inini saka iye pastera rake right cool right asataure ati pageneration yenyu ikati pakuru renyu mangoma how do you rate Nisha T is good, very very good, and she's so fortunate that she found vanhu vanomuitirawo zvaanoda panguva yaanoda. Isusu zvimwe zvinhu zvinotilimita kufananawo naNisha kuenda pamalevels avo inyaya yekuti hatitorinawo kana zvikwanisiro. Just like now ndiri just a parent wo ari kutozamawo life yake. But munombotishawo kumbotora sevakadzi because I believe sevarume akaona kuona kuti Freeman akupusha kana ndoona kuti ola ari kupusha ndikona totombotaura naye sometimes chibaba ndeimuda sese munombotiwo here time yekumbotaurawo kana maybe unotsvaga namba dzaNisha ungoti hi queen muri sei ndi Lady D. Nyaya iripo ndeyekuti malevels kati tichambotora zvemalevels kuti I remember takambopinda pacup clash but tatisina kana kwatati tasvika saka pane malevels ekuti even ukaapproacha munhu kuti hey wangu no kwete kuapproacha munhu kuti muite something but kungolinga kulinga zvakunoita manje wedza kuti muri pamalevels api because munhu number 1 munhu anopusha music yako iwewe ndiwe ndiwe munhu anotsoforwarda music unoziva kuda kuenda nemusic yako unoziva kwada kuenda saka sometimes zviri bongo kuti Nisha ndeipita kuti mungaziva kuti no I've tried kulinga naLady Squander takatombotaura ndiri kujoza like Queen I'm around kuti kambosangana tikaita something tora chokwadi Queen havana omboramba but I don't know kuti chichakazoitika or maybe she got busy mukana nenguva zvakapesana then ndakaisira Darula a message long back but she never got to respond maybe akawandirwawo because ndotozvizivawo kuti inbox chaiyo unokwanisa kusagona kuimanager so ndo vanhu vandakambotrya kuita reach out kwavari ivavo both ndonange linkika even Edda Mutarisi chaiyo ndakatombovaisira message ndichiri kuSouth Africa paFacebook ndichitovaonesa Edda ini ndiri munhu ane talent ndoimba ndiri kuSouth Africa but ndine challenge iwe yekuti ndiri kushayiwa vanondisimudzira ende kuti nditouya futi kuZimbabwe zvezvi hazvisi kutoita nenyaya kuona chotika chinhu kafanira kuti kana Tinashe Mutarisi vaya vanenge vanzwa nemamessages akadaro because Magetsi ane talent ari kwakawanda so kuti apike kuti ndakutora uyu it's not something chanenge awerenga tofanira something chanenge aona utobelieve performance momaitire zvinhu sometimes wakona kuti no kunanga
boss tinashe mutarisi direct kukuramba unogona kuenda through ananisha through maproducers Yeah. through ana omwe vanhu vanonga richi around Yes. you never know mana kusvitsa ndiani but Ndizvo. unotrya kungozvipusha Yeah. nonanga vanhu vazhinji asingazozvipusha unofanira zvipusha zvekuti maybe ukaona kuti chibaba ichi hachisi kubatika unotsvaga vamwana maybe ani masekos ana tinashe mudasi anoonekwa naboss tinashe unofanira kuti muzvipushe saright saka izvizvi tiva tibve kuclash maworks pane zvatichatarisira kaalbum kaep tumavideos ichichi because hakuna munhu anotokana kuti munhu anotozouya someone anotozouya achida kusponsor it's someone anenge atoona muchitozviita kudhara muchitopusha kudhara saka mune mavhidhio here atogona kutarisira kuzongonawo in future achibuda. Yes, so nhasi nditori nevhidhio randadropa payoutube pangu. Alright. So tikutarisira kuti each and every week tichange tichingodropa a new video. Alright. Tikutarisa kuti timboshanda masongs nemavideos kuitira kuti timbocreata image kuti vanhu vazive Lady D wacho kuti akaita sei, because challenge yandakaona ndeyekuti zita kunze kurako but vanhu havazivi Lady D wacho. Kaini face yako chachena vasingazivi kundizonasangana newe ndaiti ndokuziya ndechinyepa. Yeah, saka ndopatoda kumbotry kumbogadzirisa ipapo kuti vanhu vangoziva kuti Lady D wacho ndeuyu. Alright, chindikubanje ndikudzimwe ati inotorwa picture one nyama rakaipa ndika ushandisa iroro usachinje kana zvakanzi kune poster da kuitwa shandisa iroro zvakanzi kune zvida kuitika shandisa iroro zvinokuti ati vanhu vakasika waona face yako face yako because face yako ka iri triki kuda kuti timake because vanhu vazhinji vakafanana newe. Ndadotozvoneta nekunzi ndakafanana naDharula. Unoona vanhu vazhinji makataka kufanana nazo pada kumwe ndisocho zonaungana tizoita kana kuti yesterday atongoziva kana kuti pingi kuti tongoziva kuti munhu anoita pingi kana kuti tongoziva kuti munhu anogerwa zuda kana kuti tongoziva kuti munhu uyu anopfeka so kana anoita so mamax ekuti vanhu vakasikairese waziva face varangarira kuti zvikufamba sei. Anyway, tida kuti tibose mamwe mangoma 2 asara ndika but before tapinda apa ndika Tixen pamaredhi mauya apa pakashayirwa ndinongambotiroreri mbona umwe apashayika ndina tadazombodaidza Tixen angombotiboserewo kana mamwe mangoma kana 2 atingazotapindwa naartist totedza kunzwa tovafunga pamwe akutofunga kuti madhadhi vachaenda kumberi kamona mudhara achiteera ndiye achatopisa pamwe mudhara ndiye achatozodhonza chokwadi. Saka mubvunzo wangu wekupedzisira ndokuti iwewe unoti chiwo kuna mapromoters akaita sana Chippers, mawedzi ako aunotaurawo kwavari nezvabasa rauri kuita muindustry unovaona sei? Mamwe matisi anopedzisa kuona Chippers ngasi right vanomona ngari right tambonzwawo iwewe sakwini wedhanzo unoti chiwo shoko rako kuna Chippers kuna Jack Radix kuna Templeman afanda navanhu vaiswaira nathings kuti that event ive successful. Chekutanga ndoda kutanga nekutaura kuti remember patinonzi Cup Clash paya kana Sting hatisi kunzi uyai muzorwa kana kunzi uyai muzogadzira ruvengo. Vamwe vanozopedzisira havo vazvitora personal zvekuti vanenge vakutonetsana. That's them anditi but inini kutaura chokwadi handina beef naanyone. Zvandiye ndichiita pastage pepe ndezvebasa. I have love for all the ladies. Ndinotonakirwa neart ravo pamaitira vanoita. Saka to all the promoters nema-DJ nechi vanozongopindawo mucrossfire yekutotukirwawo zvinhu zvavasingazivi. Because vanenge vachiti vari kuzama kuuplifta isusu mageto youths but isusu tozopedzisira taakupinda nemwoyo to an extent yekuti taakurwa taakunetsana zvakuita futi kuti mafanzi edu arwe pachawo mafanzi akuita confusion pakusanzwanana pachavo yatoo noise. Saka main event inenge isiri pakuitirwa kunzi pacreatwe hondo muzimdanzo pane pachitozama kuti creatwa masuperstars like dai kusina Cup Clash I don't think kuti zvaizondiitirawo nyore kuti Zimbabwe ndizive kana kuti nditouyawo panapa papodcast. Saka izvozvo tinozvitenda nekuti mukana wakativhurira isu kuti zvitiitirawo nyore kuti tikwanise kusvika pajeni yedu yatiri kuita sei yatiri kufamba and kana zvazvekupiwa chinhu it's just an appreciation yekuti
you are doing good. Plus chinhu chekuti chinokurangaridza futi kuti paipepo wakaita chakati, especially trophy inokurangaridza kuti paipepo wakadai wakapuwa chinhu chaunoona kuti uite urangarire futi kuti iwe utori champion. Saka toda kuvatenda nekuti ndivo vanoita kuti ndizive kuti saka ndakatopenga. Because dai pasina Cuplash handaizomboona kupenga ndiri mumba mangu kandichingobosa manhamba ndiri muwandroom mangu. Yeah. Alright. Mashoko makukutu wangu achipa kuna mapromoters. Big up yourself, Chippers Promotion. Yes, big up to Radix. Nekuramba mchi uplift my youths. May God bless you. Maraba kuitire zvakanaka, mashows aramba achiwanda. Ngavasadzo sero kumashure nemastatement anenge achinyorwa nekutypewa nemageto hits paFacebook. Vanofana kuva strong. Vanofira mahara mageto hits anenge aine hasha nezvinhu zvavo zvitowanetsawo zvisitorina chekuita nemangoma. Saka mudara Chippers, just be strong. Muramba muchingopusha. Ende ipapo futi inini ndazvitaurira ndakazvimiririra. Andautaura ndakamirira brand running. Inini kuside kwangu ndo maonero angu. Kutoti zozomuka futi zvakunzi lady D waita vamirire vakazidai no inini kuside kwangu. Maonero angu inini. Yeah man. Zvekubira nekuzvimwe zvacho zvinhu zvangu zvawana nongawakundwa zveshe. Saka tozviziva zvese zveshe zvinowanika. Zvawana nongawakundwa nemashoko avo anotaurawo. Bonzi kana munhu unofana kutaura mashoko aya before kuti tizive kuti ndo narrative yangu inayo kwete kuti kuzotaura tichifunga kuti ihasha sometimes. Saka apa tada kuti tipinde mudara munoona kuya chekudhuze kunongoka munongono jegera pana madhamu ipapapa timbotaura nemitungu noetsa imi munoona ngoita zvemundavo ipapa munogona ngosimudza maiki tongoya kwamuri kana kuti toita sei mambozviona here kuti mudhara wakachena mudhara wari smart garai imi muri family ndada kusira imwe chair but ngatingoita zvoti mungokwanisa kunzwika mese chimbotora tinzoti mukunzwikira. Alright, mdaratensen muda se awapozve kuti Sparks arise maworks maworks bomb ko Tixen no Tensen iwe kunzira ndichita maera so inda Tixen muda se awa bomb arise maworks mbana wakazomatiza Zimbabwe enda ku South Africa unoita se tichimbotra live ngomongo life no deal but apa bo plus mama vanonyurura champion we build champions, we not kill champions, brother. Samangoma hamusi kubatsira madhamu kunyora here mukuita sei kati munobatsirana kati muita sei semhuri tongoshanda pamwe chete tobatsirana ndariwo vantu munobatsirawo indi tombowabatsirawo saka tobatsirana. Alright. Awa chimokuti nichakaipa mudhari choda support kana kuti supporter maziya madhamu muchisupporta mukomana kuti ayamba achirwa mangoma akona kunetaka akutosiya kuti ada kuenda kustudio mangoma ngaaramba achingoita se achingoboswa you never know pamwe vafana akawo vanofana kugara kubroadway uko nemangoma aya saka musamisimire kurova mangoma then vana itai vamwe musamire patupa vana zvaitwe mukapinda kugara mu5 hatina time bhaibheri rakatodanzi zvaranai muwanda exactly saka hatina time mangoma ngaro saka panapa ndasawa amene ndo andikakuplay ridhim ripi kuti pamaridhim atasendwa panapa iziro rakanzi pishanana ndokumburuka headphones. Alright, simbopiwa na madam rakanzi pishanana man namandarwara matimbozo mudhara achiri pwanya vachongochikora pulo your Sparks 4 magona mandipiga madhamu ari wamangoma anabvira ambondipiga one podcast okay zvamanje manje dhanzi ratorepsha because rangozara zvivapfana zvekushaya zvinyaya zvavo zvese ndezvekushaya ndezvekumhanya saka ndezvekuchaya right kune vakandidhisa ndichareply in case vachifungira kuti ndakaritaba ndisati ndatiza nyaya yangu yekushaya zvekutukana paFacebook. Listen, this was Sparks.
simi general watichi okay zvamanje dhanzi racho rese rangori kushaya because rangozara zvivapfana zvekushaya zvinyaya zvavo zvese ndezvekushaya ndezvekumhanya saka ndezvekuchaya right kune vakandidhisa ndichareply in case vachifungira kuti ndakaretire but ndisati ndatiza nyaya yangu yekushaya zvekutukana pafacebook ndezvekushaya right ndine kalist kevanhu vanoshaya tumaskits twemupongoropi tuya twekushaya tumafreestyle twanambida d twekushaya ndovaudza fesa mugabo wekushaya right zvanakona nhale venyu vekushaya zvekushaya hiti haana hiti saka ikoko ndokushaya nemazishaya nevanhu vake vese saka ndovekushaya right muti kushaya fundo muti kushaya njere vapfana vemangoma havana zvizere kushaya zvekusvika pakurasa njere muchigara mumabhesi endi hamuna njere nhai mukomatala zvazvakatooma kune vanhu vari kushaya mari yemuriwo but vachiwana zvavo mari yekudira ngoma ndekushaya ikoko okay sparks zvamanje ndakupindira festara ndafumba kubva kudhara remangoma ndakabva remamaira vataurire kuti mandandikana ndatanga mabosa pamwaya ipo vatazoona kuti basa rangu aiwa saka ndabvara vamatoti po chasara kungopola from top listen this one Hans guru muchida kuti zvimeche wapinda mubhawa kuti ukeche inzari hoko muhomwe zviseche nekuti papo panongoda mari yako chete dhai inotonga bvunza vari diaspora kuti upfeke guchi kana kuti dhayadhora asi mukoma wangu mukasanyatsoongorora sando dzaunopuhwa ndidzoka dzichakubora zvenyu mune nyoka mune mwoyo wakashinga makarivavarira levho rekuti munzi mbinga asi mweya wamwari pamuri makadzinga dhai yacho makazoinga vha pachidinga upenyu hwemazuva ano ingori mari yako chete wapinda mubhawa kuti ukeche inzari hoko muhomwe zviseche tomboenda futi nemafreestyle respect okay ndapuhwa teko ndabva ndabata mablazi aiwa ndiri kufunga nezvevangu blazi vandasiya padheni ndo vanga vakandipfekedza zikubhachi zikujazi ndobva ndavaratidza kuti mangoma ndandakumatanga nhasi ndakamatanga langwani ndichiri tomaenda rikuri kurugwazhi kuchikoro ndanga ndingori wemabororo kana kuchitoro kana ndangori mhondoro kana kuti ndange wapinza muforo kana vatoti mangoma vamwe vese vari kutoti kandipo ona sparks ndini ndamupinzira phone call ndikati mudhara mukundisiya zvinhu zvangu zvitori palow but ndauya kunoku kuti zvinhu zvangu zviende pabo saka pabo sparks vari kuti po ndabva ndapiga buya akati kafo vataurire kuti kuno vanomira kumira kuti right todzoka hanzi musarinya wedhongi manje pachigaro changu vavapa tongi osimbisa machovha bhasikoro risina mweya vachienda fa apa havana pombi kusaiza matanyera akabata chipanira livhi rangu rakwira ranamela vamwe vachiti yapera mosva vachiti nedera ritimu nditoungire rekunera po avakaipa mudhara zvirimo musamise mangoma nongoti ndingopedza nemi saka Facebook anokubata sei muri pere pasocial media pasocial media ndiripo pane profile yakanzi Tixen Watichindo yandikumboshanda nayo zvamwe manje vanongonyanya futi support ikoko kuna Lady D kupage kwa Lady D futi ikoko ndokwandobatika full time saka ndingoripo tobatika futi pamakozi tobatika pamawhatsapp tobatika pamatext samakozi namba kachingoti paika pamwe vanoda kubhuka namba tobatika panamba dzenet 1 dzinoti 071 094 0581 071 094 0581 ndonamba dzamunobatika idzo 071 091 4460 watangidza itinzo madam 071 091 4460 alright madzinzo kamo reZimbabwe kana muchinge muda kuita zvinhu zvebasa zvekupusha maworks muda kubata vanhu ava kuti vange varipo ngave kumashows kungave kumastudios kuda kushanda nawo mavideos makasununga kuvabata namba dzavo ndodzovataura idzodzidzi ngatisapotei guys local talent to the fullest ngatisapotei Danzo Queen waramba uchienda kumberi zvinhu zvezvo tinakidzawo sei tichiona imba kana stand yawakawina wawakazimashan rao saka munofanira kuvasapota mashows so that vanowana mari yekuita se yekuwaka imba yavo navana vavo I'm sure love iri kupise pavapo nonyatsoona vega kuti papa chirowa mudhara smile yanga ichirowa namadhamu kuti icho pedza nawo mikuru musati mabva ndida mbohwisa kuti kona ngale nambida vakatadzira vanhu chicha noti vanhu avatikawandisa aiyo zvinototinetsawo kuona chinoitika mudanzi inangu handidi kunyepa unototsoma vanopisa kana uchida kupisa vakomana veyo vanotopisa vangwaiziya zveipapo zvamanje manje vakatoloka saka iyo kana uda topisa unototsoma udziurira
hapana ndo maonero angu ini waisiya thank you very much coming nekusimbisa madhamu kuti vave kuno kudai pasina imimi mudhara pamwe madhamu asatouya saka makaipa mudhara ndino appreciata. May God bless you. Murambe muchidanana musazoramba musachinjwe nefemu nembiri nemari ngasisa kuchinjei rambai muchingoita mukuita mwari vachikukomborerai makangodaro zvamukuita zvakanaka izvozvo. Tinavo matisti akawanda akaroora navo matisti zvavo zviri kumberi rai tinavo vakuita life yavo musateerere mashoko evanhu vamwe vanokutaka kuti musikana noimba unomita sei mungachiti murume unoimba unomita sei but imimi ino kwamuri kuenda nekwamuri kubva. I think zvitori better kutodanana vanoziva kwamuri kuenda kwamuri kunzwisisa zvamuda kuita. komborerwa mudhara aiwa I receive mashoko ya mahombe mashoko makukuto ndika aiwa po ngeti munzwe madhamu matiti mautu avasara nawo kuti munzwe kuti wagwana chimwe tangovhara chi inda kumbowatiza zvangu aiwa iripo aiwa thank you very much thanks very much. Madam ndaona smile yangamuchirira mudhara achibosa mangoma ngati icho chinakirwa namudhara munakiwa namudhara ndinofa tanga unakiwa namudhara wamwese tisati tanga unakiwa namudhara saka taapa mani ndakanga ndiri pingi iwewe uri pongi takanga takabatana seshinda nemagodi nishakange ane wake hatima yache tipirori waitombondisimbisa uchiti wangu uri pombi kare taitomboti pingi pingi pongi fada ede dongi bati wadongi bulo mawanayo ndakanga ndiri pingi iwewe uri pongi takanga takabatana seshinda nemagori nishakange ane wake hatima yache tipirori waitombondisimbisa uchiti wangu uri pombi kare taitomboti pingi pingi pongi fada ede dongi bati wadongi rinoti oi pingi pingi pongi fada ede dongi bati wadongi okabuda pamba udzoki aiwa pafea unofarisa kana ndikafunga ndokumanyisa ino wangu wakatambisa kana ndikazvifunga nondizvimbisa ingawani ndakakuda usina chawinacho zvaingova zvemoyo nhasi zvinhu zvangu zvese zvavabo wakuenda nachido. Please explain to me why wakundidhamba nekuti ndane vana chichachinja pandiri baby ndiri kuchitarisa ndiri kuchishaya aye bati wadongi rinoti oi pingi pingi pongi fada yede dongi bati wadongi ukabuda pamba udzoki big up on yourself DJ Sparks. Akasokundipika ngwa dzakaenda ndanichimbofunduka ndajaira kufunduka kuCity Sports chichireka kuvhunduka. Thanks Queen. Yeah man. Get into the last one. Okay. That's easy. Big up Stizzy. Big up on yourself Stizzy. Chiquin chamawati chi again kutongotanga nchivarefa fanike ngwere handimechekeche skirire chembere ngavavhure nzeve ngavateerere mulundu kwandoita musengabere yo Sparksy ndoprofita dance kunge wimbo handinazve munhu ini nandizi skimbo nogera maembespulo ndakusiya signature pulo one more time. Chiquin chamawati chi again lady upon the version again yo Sparksy kutongotanga nchivarefa fanike ngwere handimechekeche skirire chembere ngavavhure nzeve ngavateerere mulundu kwandoita musengabere yo Sparksy ndoprofita dance kunge wimbo handinazve munhu ini nandizi skimbo ndogera maembes esonge bibho nekuchirivenese useminya papa
when me stepping on, nene kushaka dance kunge Sarafina. She queen, chama what did she again? Lady dip on the version again. Anzi kutengwa tanga nchiva refa fanike ngwere andi mechekeche skirire chembere ngavavhure nzeve ngavaterere mulundu kwandoita musenga bere yospaxi ndoprofita dance kunge wimbo andina nje munhu ini nandisi skimbo ndegera maempress esonge bibo nekutpachiriva nesehanzvadzi yangu lipo patwa Mr. Pena ndinendere kucheka dance kunge Sarafina vasandiuyire neskirire chichina nekuti sedhabuka ndinovagwina emafinosemiya patwa Mr. Pena ndinendere kucheka dance kunge Sarafina vasandiuyire neskirire chichina nekuti sedhabuka ndinovagwina ndati musauye kudhanzi makarohwa nedombo nekuti pano zvinodhakwa semusombo umbo vamwe vedu munogeza nombo ini handina tsitsi handina urombo listen handimboda nonzonzo ndobva kumbare kumusha kwanasososo nyangwe vakauya vari 444 ndovanyunya vese kuita vekudai soso andoiziya skirire chichina nekuti sedhabuka ndinovagwina Mauhan. Yeah. Guys, ndifuna mamchingona ndandi dzichidudunurwa. Pakati pachidudunurwa ndandi panapa. Saka guys, chikumbiro changu ini sa DJ Sparks. Ndechekuti guys ende pa Facebook muno search Lady D. Then mo support music yake menda ku YouTube muno subscribe. Sekunzwa kwaita kuti abuditsa brand new video. Go and support guys. Apana pachedu zimdanzo to the world. Zimdanzo to the people. Saka chinchedi chigai chofana ngechiri mu vanhu. Ngatisupportane izvi zviende kumberi. Queen namba mchibosa mangoma ngapasava nechiri chinokwenisa kumashure kana chinokudzosera kumashure. Namba mchingobosa mangoma namba mchidanana. Zvamuri kuita izvozvo kuti supportane. YouTube yakanzi Lady D Music as well as page redu reFacebook rakanzi Lady D Music. Yes. Right, Lady D Music. D ina double E. D Lady D Music. Alright. So guys, ndofunga manzwa information yese ndafara singaiti kusangana Queen panapa tichikurukura tichitaura zvikuitika muindustry life yawo changodiwa chete ndofunga mazvona chipo chiripo changoda kuti imi muchisupportewo zvinhu zvingoende kumberi zvinhu zvifambe. With that, we are out.